Icho ukona chikonewo ukona nini zvamanje manje kudhara uku ndo kudhara ikoko kwete zvenyu zvongoti kudhara ikoko kusiri kudhara type yekudhara uku queen ainomuka na 5 am akanotambudzwa fight nemamaid anenge 20 waiza kuti agezwe kumesa agezwe waiza anogezwa kumesa akanotorwa south akanogezwa chi mazino akukweshwa mazino akanorohwa mouthwash anokuchukudza mukano akanosvipa pepe akanogezwa nzeve pepe akanoclean ani iye maid iye queen waiza aifana kugezwa musoro waiza akanogezwa musoro akanobviswa oil but chakazonomusamisa manje type hembe dzaibatikira muchiraundi iwo type dzehembe dzese dzofanira kudreswa nene hai mungona chii musatambe katete nekupfeka chi underwear yemukati underwear kepamusoro trouser kepamukati trouser kepamusoro dress kepakati dress kepamusoro jacket kepakati jacket kepamusoro iyo hembe dzakatoiwanda zvekuti kana ini ndakatolose account waiza dzekuti dzingano waiza but akadressa nice waiza but mentality yanga iri face apa akadresswa kunge queen waiza dzaitoremerwa kudai zvekuti dzaitotadza kana kufema tadza kufema waiza dzapfekedzwa paipa dzasati dzambopfeka crown waiza dzaita kuremerwa nemusoro dzokutadza zvikanzi namaid iwe ufa uri queen iwe ufana kuita stand strong but dzasimudza musoro but dzati yes ndakuenda dzakuenda kuwedding paipa dzaifana kutonoroorana naking paipa dzichisvika pamuchato pai dzaivhura hombe waiza dzaisatomboziva kuti unopraisa sei king dzakurohwa kazvambu namaid paipa yakupraisa queen isiri queen aivhura hombe queen aivhura dhafu aita kuti dhafu waiza bozi masini ese king aitoti ini ndinenge ndaroora damdam ndaroora iri ndo damdam manje waiza paipa yangu yekurova tumawaini tumasipo waiza idzi manje dzadzine mentality emufesi manje dzakunogagaira chiwaini ese kutoti ndorova waini ndorova doro inini waiza dzaivhura hombe dzadziri dzemumastreets waiza paipa muchato wapera vasvika padheni paipa dzakubvisa crown waiza dzakuta kufara kuti ndamova from another palace to a new palace iyi palace yakanaka waiza kumaid aritomudza this is a new palace ndo ndinofanira kugadzirira vana naqueen wako murume wako munyonza ndinofanira kugadzirira naye vana inini ndofanira kurara naye wakadzonyadzovhura dhafu